Alright, makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwa muri zita ndinonzi a DJT1 tiri pano pa Tichkach MTV apo patinobata kanyaya dzakasiyana dzinenge dzichiitika mumatunhu atigere pamwe chete neakatikomberedza. Zvamunoona nhasi ndambururuka ndakananga inini kwasekuru Kanengo ndo kwandiri nhasi. Uko kwandiri kuda kuti ndimboona kuti iwo sekuru vari kumbobata sei, asi ndinodaira kuti aiwa mabvirawira hazvina kumira zvakanaka, saka zvandoda kuti tiite izvozvi ndichada kupinda nemi mukati tichiona sekuru vachibata vachibatsira vanhu vakasiyana. Saka so mufaro wangu kudai kusangana nemi. Ndogara ndichitaura kuti kana tichinge tiine dambudziko achisi chikafu achichengetwi kumba, unotomhanya nacho kune munhu anobatsira. Saka ndo kwatiri zuva ranhasi. Sunungukai kusangana na sekuru ndakukupinzai mumatare. Kani idachitika kumambuyo pane nyaya yakaitika kumashure yakubweresa kuti mubwere popano, yakuita kuti musvike pano nhasi, yakupondwa kwa mama, yakupondwa kwa amai venyu vadafirisei vakafa. asi zvidachitika pakupondwa kwacho, asi zvakaitika pakupondewa kwacho pana muntu adaponda, asi muntu adaponda ifamilia yanu, munhu akauraya munhu kwenyu. Amen. anova buru wanu pomwe, iri hama yenyu. mama wanu na mama wacho adadoloka kamosi, hanzi amai wake naamai venyu vari vanhu vari pabarikwa mukarova panzvimbo imwe chete, vachiramba mutupo umosi, vachiyera futi mutupo mumwe chete. bai wacho na bai wacho vense vadafanana mutupo, baba vavo nebaba vavo mutupo wakafanana. uyu Simon hanzi ati Simon adaenda kumaprofitambo, asi Simon akaenda kumaprofita, ndobva afika asvika ndobva udzwa tsanangurombo namaprofitambo, vaudzwa matsananguro nemaprofita, vanzi mama ndofita kukudzonga, zvakanzi amai vanhu vari kukanganisai. zvadalombo izvozvo zvakambotaurika here izvozvo? zvadalombo Simon ndipadaronga manobro yachi, asi Simon ndipakaronga pfungwa dzake, njere dzakewo dzega, kuti ndifuna kuponda mama, ndinoda kuti ndiuraya amai. achita izvozvo Aita izvozvo kuenda kumuri kwa mama, kuenda kumba kwaamai, kafika kumuri kwa mama, asvika kumusha kwaamai. mama anga navana vaikara navo, Amai vamwe vanhu vaigara navo, ndokuapindira munyumba, ndokuvapindira mumba. apindira munyumba Vavapindira mumba ndokutanga kuvapombora mama, ndokuta kuvata amai vaya. amaliza kupombora mama, Apedza kuvata amai vaya, kutonga skuru drive yachembo, kutora zviye zvinokumiswa pamota zvimascrewdriver, kuwapora popano, ndokuvauraya, kubaya pamoya, kuwadzipa, ndokuvadzipa kusvika mama afirisei. kusvika amai vafa. Tumbesano Hati kunzwisisana here? zvinhu zvachitika izvi Zvinhu zvaitika izvi, pariwe muntu adaenda kana kupolisiya, hapana kana munhu akaenda kupolisi. ranganai adaleva kuti ndifuna nemuntu aripote nkanisi, Hanzi ranganai akataura kuti ndi munhu ataure nyaya iyi, nkani njatuteka nyaya ndeyedu ititeke semhuri. kutenga mama, Tora amai, masabwira paadasambika muntu masavhira pakagezisa chitunha, adaona urume kuzasi kwa mama, vakaona urume hukuru kuzasi kwaamai, ndopada kuzokuza kuti imwe mama wanyu apomborewa, ndokutaura kuti amai venyu vavatiwa. mumvesesa. Mukuzwisisa? Simon ari kuzvita ega zvinhu izvo, Asi Simon haana kuzvita ega zvinhu izvi, akachita naadzake, akaita nevamwe vake. mumvesesa. Mapanzwisisa ipapo? Ranga pagara nemi musangano Hanzi ranga akagara nemi pasi, kuti ndifuna nemuntu areva nkani, handidi munhu anotaura nyaya, iyi nkani ngainyamariwe, iyo nyaya ingainyarariwe, njatuteka njedu tega zvatakuchita pankani, zvatakuita panyaya iyi. iwe Simon pagari. Iwo Simon bhadhara Simon alibe kukana kupagari, haamboramba kubhadhara, ng'ombe na kobiri akabvisa mombe nemari. alibe kuchosa kobiri yo pomwe, Hanzi mari haana kubvisa, adanzisaina akanzi nyora papepa. ubva nembe pamberi achida kuti ini ndikubvuma mirandu yakuponda mama, Hanzi akanyora papepa achiti ndikubvuma mhosva yekuponda amai.
chokwadi akathawira nkhani yache akadaira nyaya yake akasaina nkhani yache akanyora pasi kuti mpandu kuvomera nkhani kuti ndiri kuzvitenda kuti ndini ndakaita izvi. asi ng'ombe alibe kupagari mombe anabhadhara kobida chalibe kupagari mari yacho anabhadhara ndobva akara pansi pomwe vagara futi pasi ndobva leva kuti zvada kuchiita manje pamwezi pega pega tifana kupika mowa tichivhara ngosi hanzi akati pamwedzi wega wega tifana kuti tibike doro tichita tichivhara ngosi nalero ndozvakutochiita izvi nanhasi ndozvaachiri kungoita. Simon Mpenyu alibe kumangiwa haana kusungwa asi nkhani ida tochitika asi nyaya yakatoitika. chokwadi tichikatukimva nkhani zvidachitika tutu mukubvanzi kurangu polisi apa libe kuti adapita kupolisi apa polisi akunana munhu akaenda kupolisi mudangokhala makangogara chokwadi seko imipo mani nkhani yakuchitika imimi mani nyaya yakuita nhasi mhepo yemufu yakubwera mhepo yemufu yakuuya iri kureva kuti mba ndapondekwa hanzi kutaura kuti ini ndakapondwa. Simon zvinhu zvaari kuchita ega zvinhu Simon haana kuchita ega. paadachita Simon paadapinda munyumba Simon paakapinda mumba angana hanzi ake angadakhala kunjoku angani vamaoko vangu akagara panze vachiyangana kuti kulibe vanhu vakubwera vachitarisa kuti hakuna ivi vanhu vari kuuya. ichokwadi iye achichita zvinhu zvaichita iye achiita zvinhu zvake zvanga achiita. mapinda kupolisiya vaenda kupolisi karipota unoripota ape zvidafamba hapana chakafamba. ichokwadi asi mapeperi nipo munawo yamudanemberana pansi hanzi mapepe akanyora pasi muchisaina milandu kuti chadidi ndaponda achisaina kuti mhosva indoibvuma mapepe acho munayo akutokushandisani vefu akutokushandisa izvozvo. imipo zvamukupata imi zvamukubata palibe zvekubata mabwino hapana zvekufamba zvakanaka. chokwadi vamwe atemonyora usiku pakugona dzaufiti hanzi vamwe temonyora dzeuroyi vakarara usiku. Simon zvaakachiita manje Simon zvaakaita adatenga mankhwara ache akatora mushonga wake kuti makafamba kuti mimi makafamba mubapata madharawo mumbata mudharawo yakagara kuti ndefiti kuti ndiye muroyi but iye hasi fiti iye hasi muroyi. ichokwadi muda ndichitetana asi akuda tiite sei obatwa seko napolisiya polisi yacho ikushaya tsimba asi polisi haisi kuwana simba. makaenda kukaripota kule makaenda kunoripota kuya akuza dachamutsvaga tibe kubida kufambisa hanzi akati makaenda mutsvaga paya kuti tichamutsvaga hatina mari yekufambisa andokuza nditsvagirani kwebidi tifambe tikamupata hanzi andoudza imimi kuti tipei mari tiende kunomubata. vese vampera simba vese vanhu vanopera simba asi zvinhu zvidatochitika tutu asi zvinhu zvakatoitika ini michi dadatopondiwa muntu ende zvishoshiwa munhu akatorwa mambo mulibe kumuudza mamba hamuna kumuudza mvuto momwe mulibe kuauza sabhuku hamuna kumuudza shuwa yanga alipo zvachitika tutu hanzi shuwa yanga alipo pazvaitika izvi achiyangana mama mama anga ndo antu ng'ono hanzi amai vakatiwana tuduku twanganatu twangawanatu tiribe kana kudziza chanchida chitika twana katomboziva kuti chii chaitika. ichokwadi twaona tutu apa nkhana ndikukuzana ai nyaya ndikukudzai rangana achamangiwa rangana naye achasungwa nankhani nenyaya ndakutosumudza ifefi ndakutoisumudza izvozvo ngavasungwe ngavatosungwa zvavo sekuru nekuti ndo vane nhau dzese nokuti isusu tisakusanga nematambudziko ivo vanenge vakazvigarira zvakanaka chabwino zvakanaka. asi munhu akakaenda nemujeri munhu asina mbotyoka kana gumbo mwana kuzoti zvimwe zvacho ona nombotyoka kana makumbo watowe mbotyoka makumbo ese maoko opinda kuona kana mukati mwana zvinhu zvane mutemo vakutoenda zvinhu zvavo zviri panakira isisanga nematambudziko asingaperi kubva pakasheka mama vachibika doro risingagumi zvisanga nematambudziko kubva kuvana ivava vana vanzvadzangu ava havanawo rugare mukati meupenyu wavo isusu wamadzita hatisangana kugara mukati meupenyu hwedu chabwino nekuda kwedambudziko hatisangana kugara zvakanaka sekuru nehanzvadzi dzangu dzichingonongedzana kugarisana kuonana mashoko chete agumi zvava zvichitirwadza sekuru lero zvabuda padecha nhasi zvabuda pachena nkhani kuda kwandi kuchita nyaya yekutaura kwandiri kuitawo vantu vakuteteka nkhani
vanhu vari kuteerera nyaya polisi yaikuteteka nkhani mapurisa ekuteerera futi nyaya ndofuna mutanize nun'uno zanu andoti mundibatsire nhamba mutanize nun'uno zanu zipite pamhepo kuti polisi ikufonere nkhani meshi meshi ndoda kuti mundibatsire nenhamba dzenyu kuti polisi kufonere panhamba dzenyu vachireva nkhani kuti zvairana tivere muchadini one kuti vaitaura kuti zvaitora sekukaneko chichokwadi kana kuti ndezvekunyepa kana ndichiname mbandi mangiwe kana nini ndichinyepa ndisungwa ini asi nkhani ndachitika asi nyaya yakaiti mudasanana pansi makasanana pansi asi makasanana pasi mwese kuchitosaina mwese uya achibvumira nkhani yachiti imbali ndaponda chibva zvidachitika manje mumwe achisaina asi pane zvinhu zvakatoitika Simon uye paadapedza kuita nkhani Simon pakapedza ndanyaya adasutura mama Burupa akakumura mai Burupa vakara naro muhomwe vagara naro muhomwe muntu idziya nkhani iyo muneziva nyaya iyo ya Burupa mama baadapombolewa amai pavakararwa adachosa Burupa akavabvisa Burupa vakara naro vagara naro akananaro kuti nese analo vefe anaro izvozvo umwe vachi nalero analo nanhasi anaro torida bhuku ramai vedu chabwino mune mafora kuti muri wembo ani mune mamwe mashoko kana mafora naleya pane madapotsambo ani pamashoko ndataura pane pangu pandaenda ndipadivi here aiwa ndizvozvo sezvo nekuti patakagara dare akataura chokwadi kuti ndakaona asi akataura kuti ndandisinde pandaitawo zvinhu izvozvo saka vamwe vachona vatoda kuvaziva shuwai apo Sairosa Ruboni aitoonizve Sairosa Ruboni anga alipo pomwe anga alipo futi panyaya Sinos Samson Ruboni Samson ari kupi Sinos ari kumusha anga alipo futi pomwe anga alipo futi panyaya vese vadasaina nkhani dzose vanhu vese vakasaina panyaya vachibvumira chadiri zvidachitika vachibvuma kuti zvokwadi zvakaitika ranga ndiada kubhara fulani munhu apita kupolisiya ranga akadzidza vanhu vose kuti aiwa tiri kunhaenda kupolisi inkhani ingati imarise pacho uyu muntu afisei family yanga munhu afa uyu ndio mhuri yangu nyaya ingati kuti tiende kupolisi ngatingoita tega tega tiipedze tiri pano imarepo pano iperere pano mama wani nipo namai ache Simon mukomana muningira amai venyu naamai ake Simon mukomana muningira dumbu rimwe chete chetembo vadaropa pamwe chetembo vakaropa pamwe chete ndo nkhani ndo pane nyaya endaridi adaponda zvechokwadi akaponda ende adati bvuma mbonkhani nyaya yakabvuma kare imipo mwense ana mankwara ache anshandisa muntu anofunga sudza musoro anapaswa mabondo muntu anga kupesana popa ani mumwe mwana mushonga yake anoshandisa anorohwa mumabvi meso haakwanisi mushonga yake haishandi itori chokwadi sezvo ndopana nkhani ndopane nyaya chabwino totanga newo madharo nemafara tuleve ndara totanga nemune mashoko ndamuda kuti kutaure aiwa mashoko amudiwa yangotise kupedza nyaya kwezi tatambura chabwino zvakanaka hatida kusungurwa reva nyamashoko ndimamwe chete vanomusungurwa reva tipi chokwadi isusu sekuru tinoichida kuti tisunungurwe nemusha wedu tione kubatana tifambisiwo nawo yachona kuti pamwe chete Simon ndiade sevamwe vari kuramba vamwe vari kutoramba zvamataura sekuru kuti kune vamwe vari kutoramba chabwino reva tipi mutsikana achikureva handina sekuru chokwadi ndichocho munhu ngaabatwa wewe mutsikana mashoko ndiomambodzinangoti tisunungurei chabwino iwe madhara ndiofambira ntare ani ndofamba nedare rimuri chabwino kureva kwati kuchiitawo taura kwati kuitawo vantu vamutema akuteteka nkhani vanhu vanomutema vakuiteerera nyaya tanisa nun'uno zako toda nhamba dzako dzikipiti pamhepo dziende pamhepo 0776 aha tanidzira 0776 aha 562 aha 370 chabwino zvakanaka dzokora pomwe dzokorora futi zvakare 0776 aha 562 aha 370 chabwino ukona kureva kwati kuchiitawo anoona kutaura kwandi kuitawo Simon ari kumadzoyo zvaka akuchita zvaoro hanzi Simon ari kumazuva kuita zvake zvegoridhe sekuru atange vanaye ndonkhani kuchitika ndonyaya kuitika izvozvo zvezvamuda tinoti kuri papolisi yemupata hanzi zvino zvesvamukuta zvakuna polisi kumbata asi lero
Chamukambo maisha. Nasi zvamuka. Ndobana ngani. Ndopane nyaya. Pana mutu ana mafara mimi kuna mafara fata kubvunza Kana munhu ane mashoko here kana kubvunza fata kubvunza. Pamusoro iyi sekuru. Chabwino. Ndakumbira kudai mimi. Ndokumbira kubvunza murimi. Leva. Makadini. Makadini. Ini ndinoda kubvunza kuti zvinoreva here kuti imimi hana dzenyu hazina kufera dzakarovera kuti mai vapondwa vagezesa masawiri agezesa mai kuti munzo mwoyo yenyu ichiti tiendewo timhangare dei vasiri sekuru vasumudzana asi musina kutombomhangara zvaingorova zvakadaro. asi vamwe zviri kufanike seni zvangu ndandichiri mudiki asi ndinotozvibvunza nekutombobvunzawo madhara iwaya kuti asi munochokwadi kuti mishonga here yakakunetesai kuti mimi mbuya vanosangana nesituation yakadai iwe imimi mongoti zina nhasi kumapurisa kwakaii kuti nyaya iyi ibude inini ndindikasimudza nyaya idzi dzese rinoridarira siku radare richitiri ini ndindikasimudza because painzi pane ngozi mudarira ndine ngozi iri pandiri chiitwa yato tikazvibvunza kuna sekuru vakati hakuna zvakadaro kwangu kumapurisa kwakaendwa ndobva sekuru vatumira vakati dzoka uye ndobva adzokera mudziro ndobva auya svikanzi nasekuru auna kwaunoenda inini ihanzvadzi yangu ndini ndinomuviga hapana chinonetsa uye ndobva agara saka mama vabikwa mama vakotochingoonekwa kuti vashaika zveshuwa zuva rodoka rachona mama vachitovigwa vanhu vese vakasara vosvika mama vanga vatoti zuva iroro ravaonekwa mama kukuseni kumanheru mama vachivigwa saka vagara pasi sekuru vakataura nemuzukuru wavo yakaenda mapurisa hanzvadzi yangu ikumusha vakati unondibhadhara mombe mbiri ndozvavakanga vaita sekuvawirirana saka bva vazosumuka futi mama vabva kuvigwa pane zvimazuva ndobva vanhu vadzokera mapurisa iye hanzvadzi yangu akadzoswa iyeye namama vadiki nababa vasati vashaika baba vedu vasati vashaika ndobva namapurisa vasvika mapurisa ndobva vataura nhau yavo yekuti iwo mapurisa anga itoziva kuti kune munhu akaurayiwa uya tichakuvinga ikoko mapurisa aya haanambozobvira auya kusvika nanhasi mimi kumapurisa ndakatomboenda mapepa iwayo pamutokusenda baya ndanani mapepa ndobva ndati mapepa aya nyaya yakaitika iyi bari zvakaitika apa vakatitwa dare rachone ndachida kubvunza kuti panofa munhu bigwe pasina mai vemunhu inokuti vakaonekwa makuseni vachibva kutobigwa zivero saka zvakafambiswa sei because mai vemunhu anogara kutsuro koitwa zvinoitwa kusvika prosesi yapera yebhero yemunhu saka mai venyu vakabigwa sei mai vavo vaivepo akaziva panawaonekwa chidziva pakuseni sekuru munhu akaonekwa kwatodii ndototi munhu ngabigwe sekuru kusvika ndasvika havana kuzvibvuma izvo sabhuku ndo mutemo yavo yekuti munhu afambi mumavanobva musiwo hazvina kusvika futeri kwamambo nasabhuku kuti kana kuti pamwe ikoko mutemo wacho unobvumidzwa kuti munhu mukuru akafa anovigwa asati avata munhu asi pamutemo hazviitiki asi takatora zvakaitika ipapo nhasi chokwadi zvechokwadi mapurisa asati asunga chasi chamunoda kudzidzisa kuvanhu kune vanhu vari kuramba kuti chivanhu chirimo tiri muno mudare nhasi taona sekuru vavhundunyora zvakavanzika zvakaitika kudhara chamunoda kudzidzisa kunyika kuti izive kuti chivanhu chinorarama nezvamasangana nhasi mukati medare rasekuru ndimbotaurawo chokwadi ipapamataura chokwadi moti inini ndikakura nditi munhu angakupa zvanga munhu zvokunamata saka ndiri munhu angofana ndirikunamata saka vanhu vazhinji vane bhilifu yekuti vanhu patikaziva kunamata chivanhu chakite chisina basa but indatozoona manje kuti chivanhu chikatokosha manje kutokupfuura chimwe zvinhu zvatitotera chi mumashure ndatoona kuti dzimwe nyaya dzimwe dzandakutoonawo nekutonzwa dzimwe dzandasingatoziva kuti ndiri mudiki chekutanga munhu aurayiwe munhu atorwe chinhu chake usatyore kodzero dzemunhu haizvo ndozvitaurisa izvo asi nechikundo chekuti kana zvichitenderwa vanhu vapanotorwa ndoda kungotunguwaona zveungosada nomasindo mbokuna
anomboona yo banguloni wani wakaita zinasekuru polisi ita zvinhu zvena ndiri kwana ndichandida but nomboona wemazamu tomboona plus zvimwe zvinhu nekusaziva kuti vana sekuru ava kana vachitaura tinenge tichitya but dzimwe nguva vana sekuru ava kuita kwavo kana iri hama yavo vanenge vachitochitwa kodzero dzaamai vedu. Saka munhu ukarerwa amai vako vana sekuru vakataura zvavanotaura iwo nekodzero yekuenda kumapurisa yekuenda kwamama kunoripoti. Ndochinji ndinokwanisa kuti nditaure nekuti tisingatozive taizivawo sikuziva kwataakuita nekubudikidza kwasekuru tisina chatachimboziva tachingoti kodzero dzese dzina sekuru izvo sekuru vanga vasina kodzero dzese dzekuti munhu anga asingafani kuti abikwe asina kana kuti polisi iuye tisina kukwanisa kuvateedzera sekuru ava. Zvino takateedza sekuru tikati ndiye muridzi ende vakataura kuti ihama yangu. Pamusoro isekuru chabwino mvura tinodzoka zvakare kwamuri masukuru anoda kuziva kuda kudzidza chabwino. Ndinoda kukumbirawo kubvunza sekuru handiti muri kuona chiitiko chakaitwa hunove urombo hwamamuchasanangura chakaitwa nevaurayi vakauraya amai ava chabwino. nyika pasi rese vakateerera nevakatarisa varoda kuziva kuti rambova ripiko riri kutekaidzwa mukati menyika yeZimbabwe. Imi muri kutekaidzwa rekununura muridzi, kune vamwe vari kutekaidza rekuuraya, kune vasingazive musiyano wevaurayi nevararamisi mukati mevatani. Mungapatsa nzvimbo yeZimbabwe risi mukuona nkani kuchitika munoona nyaya iri kuitika pana nkani iko kuno meshi ane nyaya iko kuno mbobuda nkani dzechadidi meshi nobuda nyaya dzechokwadi asi polisi haiteedzerembo asi polisi haisi kuteera afana nkani dzakabuda sokude zvazikuchita izvi nyaya dzikabuda semabudira dziri kuita idzi polisi inofana kubwera mambo echititeedzerambo polisi inofana kutiteerawo mashure ichititeerawo musekuru mumashure ichiteera nyaya dziya. Imwe nkani pane imwe nyaya nyabezi n'anga dzimwembo dzimwe n'anga dzikubwera dzichiudza vantu kuti mufana kuchita kobiri kwantu paye vantu. Kune dzimwe n'anga dzinouya dzichiti ita so ndikupe mishonga asi kuti uite mari kuraya vantu. Wakaona nyabezi yakuudza kuti wewe uchite kobiri kufuna musoro wa muntu sumuka ipopo ukaise nkani yako polisia. Hanzi wakaona n'anga yakuudza kuti iwe ubudirire uite mari inotoda musoro womunhu iwe sumuka ipapo uende kupolisi unotaura kuti ndozvindaudzwa nen'anga uyu zvidachita Simon zvakaita Simon izvi aifunga kuti akachita kobiri aifunga kuti pamwe achaita mari adadzonga akakanganisa avenza vantu vobva menyona mankwara bvanyamara vanhu vese vabva uri mushonga bvanyara pari vanosumudza musoro apo hapana munhu anosumudza musoro musoro hapana pariba angusumudza musoro basi angusumudza musoro angosumudza musoro. unoona mawa uya akaenda kumaprofita kutobera kuti uri fit anenge angosumudza musoro unomangwana mumwe ari kutoenda kumaprofita odzanzayo uri muroya uina kugumbuka nkani achapita kumberi havachawirirana vanhu vaiva nekuti uya auya netsananguro akukandaisa nyonganiso pakati pavo mashi vatogadzira kusakuwirirana pakati pavo saka nkani pane kwaipita nyaya chagona kwaineindi saka bada bwerepo pano pavakauya pano uyu mukomana uyu mukomana uyu akare nemukadzi we haagara nemukadzi uyu pomwe uyu futi namukadzi achingokasana palibe futi pomwe anogarisana zvavo but hapana futi musha iri nkondo iri meshi ya mama mpepe kufamba mama kuti mufambe mujoro chanji kuchokerambo mhepo iri kutendera apa ndeyamai kuti muone kuti sei misha yedu isiri kufamba mhepo yamai kutendera kuti vana uyu achimangiwa Simon achimangiwa Simon achingosungwa nkani bvato mpepo dziri dzachoka Simon akasungwa mhepo dziri kwamuri wakomana dzinana sekuti dzinenge dzapera asi muchatopagari asi muchabhadhara achapakati ndimwe kwa Simon family yanu pomwe futi achabhadhara ndimi nokuda Simon mhuri yenyu futi ndimuchapagari ndimuchabhadhara futi asi yafana tamangiwe iye adati asungwe iye ngaasungwe zvake kubhadhara tine tichibhadhara imi muchapagari imi muchabhadhara muzvidzeto tobhadhara musha kwamai inopara imwe chete naiye Simon adamenya maguru achita nkazi imirandu pomwe iyoyo kurapa akaita amai imhosva futi chokwadi mufana kumbagara kuponda kachita mama futi mirandu futi pomwe kurapa kwakaita futi amai imhosva futi donkana ndonyaya zvakaita mamvesesa bwino mabadzisa zvakanaka aiwa tikupanzwisisa seku mune chimwe chakurevambo amune chimwe chokutaura
amene kana zutano milandu pomwe futi burukwa ndagara milandu pomwe urugwara amedu tukurida mwezi wega kungomara samana mpika mowa mwezi wakangopera samana mpika doto doro riri kutongobikwa mwezi wega mwezi uchimara mowa ukika pansi akufana chani doro ndakuvhara iyi takatombobvunza sekuru kuti doro riri kubikwa iri imbori doro rei vanoramba tikati doro riri kubikwa iri mwedzi nemwedzi riri kutochukudzirwa zvakambotaura vachinzi wanzi mwana zvakamboti kuti mumusha kunowanda kusairira vana kana nofudza mombe vanototaura kuti tataona doro hari dziri pamoto dzichichukudzirwa ndedzeiko tichitambudzika chitiudzai tinga tiri pamwe chete tiriwo pamwe chete chabwino ndimwe nkhani dambo lewambezwa chikawo mambuyo pomwe hanzi kunemwe nyaya futi yandida kutaura katika kumashura mambuyo uko mashura uko pana muntu kune munhu adapondewa kuna munhu akaponza muntu uyu munhu uyu adana murapashi wache hanzi adana nomukomana wake vari pakati pakutanana vari pakati pekudanana vabwera vauya zvidachitika kumbare tu zvandikureva izvi zvikatika pasaiti kumbare kuno musidhati kumbare kwaigara sitsonga ndobva adasiya mwana mutsikana akasiya mwana musikana apo mwana mutsikana ngaabwere kuti iputa meshi hanzi mwana ngawe kuno kumwana ihure ndichokwadi rungwena ndianotomi vana puta vakakondwa mama tuwana itoto ndotowana mama adachekwa kumwe nebanga akavasiya vana akachekwa futi nebanga ropa kuyerera ropa rakayerera iwo sisi chabwino muntu achadamuponda vhesi munhu akamuponda izvezvi ndikutodziya pari nditoziva pari nemputa yakukhala nenzvimbo yaari kugara ndichakuuzana ndichakuudzai apa ndongokuudza kuti mudzati mbani mbaona meshi andakuudza kuti muzoti ndoona ndichokwadi imwe nkhani pomwe pane imwe nyaya futi inesika pambuyo pomwe yakatika futi kumashura futi yamuntu yafudza mbuti pamwe pano pane munhu aifudza mbudzi pamumwe kushapenyu adapondewa futi pomwe akapondwa futi mushapenyu kudzona ngozi dzese dzandikureva ari kudzona nengozi dzese dzandikutaura ndichokwadi kana mari yacho tinoibata nekuti hapana unoibata mari yacho sekuru haina cheinotenga haina cheinoita uyu mushandi ashanda pamuyu hanzi uyu mushandi kaishanda pamushapenyu ndobva mamupondera mutakara mbuti vamapondera mutanga wembudzi chabwino lero ndive mafara manyinji ndimwe ngani pomwe handiremwe futi nyaya asine nyaya dzakawanda rega ndinyamare dzangu hanzi ngandinyara nezvavo ndakatimuchita Simon ndakatimuchita nkhani ya Simon hanzi ngandipeta nyaya yasimoni timboona Simon amangiwe one tiona kuti simoni asungwe here kana tifuna kuona kuti Simon amangiwe handakona kuti simoni asungwe dzokodza pamwe numero dzako muzukuru hanzokera futi namba dzako muzukuru vadzukura 0776 chabwino 562 chabwino 370 chabwino dzina machitoani dzina rako mudzani Ephraim Chomusina chabwino Ephraim Chomusina polisia polisi vantu vamutemo vanhu vatemo nkhaniyo nyaya kana mudzimbabwe muna mutemo nkhaniyo kana muzimbabwe mune mutemo nyaya iyi ngaapate ngabata inini ali palishinga dzachapa ndibali vhesi ari madzoe zvache akutamba namasi zvache madzoe zvache achipinda madzoe biriji achidzokambo zvache kunyamatikiti zvache achida zvaolo zvache zvakatitenderera panzvimbo nyamatikiti mazoe biriji ndomakutambira momo pakutambira ipapo mowa achifamba achienda pachimhanda paya achidzoka achienda nomadona pachimhanda achidzoka ngapati polisi kana achimusowa ngaabwere kwaini ndapereke zvinova zemutu wakupfuna nguu hanzi kana achimushaya ngavauye kwanditi waraperekedza kuti munhu wamushaya tiende gasuri niikawo pano petrol ndinoisaini karo noapasa mota ndinowapa ngabwere ngavauye mabva dzikuti mantu vazikura imi patinomanga imi munenge muri bombo futi pomwe hanzi patinombata mimi munenge muripo futi zvakare tione chani chachitika taona kuti chii chaitika nchito polisia basa rani polisi pamwe namaliza pamwe ndapedza muna mafara kureva
Saka kubatwa kuchetwa Simon ndokuti upenyu hwedu hweru. Zimzeni chakubata mkani yakuda padeche kuti mama kukumbukambo kuti imimi kufoka ndachita kutani kudango nyamara chani chikuchitika. Anya kuda pachena amai vakukumbuka kuti seni kaita sema kango nyamara. Ichokwadi chete. Ende bale muta chete akatsikirwa. Bale muta aleva zvaiti shungurudza mukati meupenyu zvaiti shungurudza. Mambo akambotsvana kuona kuti munhu afiriserero nakuikira pomwe. Ani makamboona kuti munhu mukuru harari mumba anongoti afa masikati maleko kuti ngavigwa sina mbovata mumba make. Kambotsvana uponi. Makambozviona kuti ndisekuru kana mama kana chichanzi kuchitika. Kana mama kana kwauza ambo kana mamba adzilini sabuka adzilini vantu kuzonzi pamba na imfa bazvinhu zvamara. Mambo kana sabuka azive ongozuzunga munhu aigota pamwe pana kuti sabuka azive mambo azive atoigwa. Mulukwana kuti vadapita mulibe mafana kuzimba masawira padagesa munhu kuti imwe munhu akura ko urume kuchokera kuponi. Ani mafana kuziva kuti urume uri kubva kupi munhu akura. Vakazvivanza vanodonesa zvikuita pachena iyo vachona nekuti sekuru vakabva vati musazvitaura. Bwino mapepa mudasana mwedzi mulipo. Vai pakati sanyo mapepa mese maivapo. Mapepa acho nawo meshi mapepa acho mudasana. Mapepa nawo imbano. Mabva ndakupasa mapepa acho. Yadasana mapepa ari pano vakasaina vanhu. Nditonawo kupano. Mapepa ari pano. Ndakupasa ndakusendana matelefoni yanu. Muposte badasana pacho zvese ndakusenderana. Chakusendera mapepa akasaina ari telefoni mangu ndakupasani phone masekuru. Kupase phone. Muone kuti nkhani lero muchadidi meshi. Kuti nyaya ndechokwadi. Chabwino. Zvakanaka. Ndatendambo. Unafana kulembo? Yeah, this is the story of it's a Medras story which have been unearthed by Sekuru. I think it has been haunting this family for quite a long time. But now Sekuru has unearthed all the evidence which is supposed to be used to make the culprit come to book. It's a meta story which is trapping this family as well. So we are appealing to the public, anyone who is watching this family, to give assistance and help. And these stories from Sekuru, they are true stories, you see. So especially when we are facing a family with problems like this, we need help from the public. So this family will be relieved. That's what I want to say. Chabwino. Zvakanaka. Ndive mfara manyinji. Anga ndamashuka kawanda. Takumira telefoni nando wa mtemo. Takumira phone nando mtemo. Wamwambari ata muntu wetu wamuthandiza kudzana khala kuboni. Anza mwanto aliseku munhu mukabatsira dzotano kala kupi. Angathandisike tani. Anobatsirika sei? Sakatesa numero zako. Ndosakataisachi namba dzako dzefoni. Chimwani kuti muthandisike. Kuti mubatsirike. Chabwino. Sudzukani vamwe apiti. Antisununguka henyu vamwe apiti.